Right, mira. Right, ndauya ne good deal, right, a good deal randauya naro. I know very well kuti muna December munomu panyaya yekutravela vanhu vane chinhu one chavanonyanyotya nyaya yekubirwa mari. Ndosaka ndauya ne a good deal from Mama Money. Right, seMama Money zvaunokwanisa kuita, unokwanisa kuti kana wakaregister unokwanisa kuzvitumira mari youya kuno kuZimbabwe. Iwe uzokwirako bhazi chaunenge waita wauraya mariski ekuti unge uri unotakura mari nekubirwa. So paunouya kuno kuZimbabwe unobva wangoenda pabranch reMama Money, amabranch akatekeshera munyika yeZimbabwe, obva wangonotora mari iya kureva kuti zoni unawe chawarasikirwa nacho handiti. Uchidaro zvakare ziva kuti paunotumira mari pega pega une machances ekuti unokwanisa kuwina mari yaunenge watumira 100%. You can win that same amount yaunenge watumira 100% yakadaro. So iwe chaunongoita iwewe kana usati waregister with Mama Money, register with Mama Money. Wapedza kuregister, kana usingaziva kuti unoregister sei, link rachona ndo riri mudescription. So Christmas yatosvika. Pa Christmas apa tobva tatojabula. Ikesimusi isifikile, yatosvika.